Mzara. Kakaita wena. Unaweza kanifundisha kudara 1982 reform 6 baba ndakaenda pachirundu paboda rechirundu inyaita kuti gaga bosi yakakura ndasvika pachirundu paboda bye saka chakanetsa ndechekuti pandakasvika mumasvingo ndakasvika mubhazi ranga rine mavhiri 3 saka ndasvika mumasvingo ndakashandisika because kuchegutu kwangu nezvinhu zvakawanda zvaitwa ikoko because of paairport because ndege dzaibva kupi kunze kwenyika saka ndasvika pajoina city ndichiudzwa kuti magetsi aenda ndopakazondinetsa manje ipapo because kumazuva ndakanzwa kuti kukurimwa maorange ndangoti ndingoti gaga Choberere Gringo. Yes. aiwa hauna kunyazotaura zita rangu Anonzi Gringo Junior Gringo asubi usavhirikidze zita rangu anonzi Ngokri asubi ini ndinoitwa Gringo Junior wemadhumbulisha so utsokotombi unoona vari madhumbuli vakuri mubaka makasaka makambambande madhumba anenge urijidwa riko unoona matofu ako wakuti mbani ndosita rangu Katimumbere moto Gringo. asubi uyu mukomana anonzi Sipanera uyu anondivhirikidza brand dzangu so zvandinoda kuita ndisandasvedza tisati tasvedza uri yacho tinofanira kutanga tadziisa nzvimbo inofanira kutanga sei yapisa mwana we saka Sipanera sumudza kasumudze pana timborova tidziise tadziisa kasumudze sumudzeka kana varikufarira Gringo itaisoma wokozo wazona zvaitika apa asubi ona murungu wangu anazondibvisa heti ndombinga ipfupi yakarepera muhomwe Gringo inininga wauya pastage pangu sorry mkomo ndoda kukupa dhanzi ukarigona dhanzi riururu aubamira rako mari yese torako kana wakonipa flash ndigara ndaziva kuti atorangu apa album alright tanga wagona atange ndakupa ndokupa dhanzi iri saka ndakukupawo dhanzi rako ukangorigona chete ndobvadaziva kuti aiwa aubamira rako it's okay here I still got a program I see problem
1 2 problem yawaita unozodudza zita redance wangoti dance Alright. Ukauya ku soft sungura tine dance re soft sungura. Ukaenda kudendera kune dance re dendera. Ukaenda ku borodero kwa baba shiro kune borodero. Saka inonzi soft dance, soft sungura dance. Oh. Ndo zokorora wanyatsoona. Ayo zokora kupedzira panongondibiritsira bozi one suti na suti. Ashindire. Ora chichoke chitamba. Alright. Tamba. Utabise. Saula utanga isiyana nazvo. Ndinokutyira mari yerendu kwazazi kufamba sei. Alright, it's okay. Simudzaro. Anotenga mukomana madrums ndandakazoti gujigiji iya kundibiridzira. Aiwa mira Terry uya Terry Terry ndokutemba tera bahati aupa munderetu karakwenda aupa munderetu karakwenda kai Wacha. Andisikura bangoma bani tine mari kuti tinde zvinezvi. Kana waya. Kana riwanga ndikupedzera. Alright, kupedza nyaya tatenda. Inini ndiri kutenga flash ne 100. Uyu mukomana uyu ndiri kumutemba anotamba dance. Saka ngaitike kupedzera kana zvakadaro mwana mai. Oh, kupedzera. Yes. But inini aticha kupezva nanda promise uyo ato correction zvakiwo. Ewe watadza grade wobvuma. Unoziva pakushanda pane vanhu vechidiki ndo vanotanga indatodzungure kutanga. Uyu na kutanga uyu ndo magidare aambashadzi azviti. Uye tone muratireka ndimupeka kupedzisa. Apa murunoenda zvakii. Koma ngokirika ndizo zvacherezvo. Ndizvozvo. Ndozvandofanira ndite. Ndosine 100 US. Ndizvozvo. Mutori naye momwe. Iripo. That's fine.